Manera akanaka muri yeZimbabwe makateerera nepfenyu rechange radio nhasi musi wechitatu 3 chikunguru 2024 nhau dzichiverengwa nashamiso mwoyo heinoi misoro yenhau dzanhasi sori ivo vavarira kupamba vatungamiriri vemapato anopikisa VAAZ yokurudzira veruzhinji kuti vanamatire vasungwa vezvematongerwo enyika Muzvare Pikitai nevamwe vavo vadzoka mudare nhasi kuti vapiwe mutongo wavo pachikumbiro chekuti vatongo vachibva kumba. Zvino tochipinda munhau dzedu zvizere. Munyaya inokatyamadza nechekuita nekupambwa kwevanhu, bato reCitizens Coalition for Change rinoti rakatambira shoko rerunyere kupe rwekuvhimwa kuri kuitwa aimbove mutevedzeri wemutauriri webato reCCC vanoremekedzwa Gift Oselos Ziba navanoremekedzwa vachibaya. Izvi zvauya mushure mekunge vaviri ava vakataura nechita chevanhu vaivi vauya kuzonzwa mutongo wekupiwa bheiri kwaSenator Timber nevamwe vavo makumi manomwe nevasere. Zvinonzi mauto nemapurisa akapinda mumusha wevabereki vavasiziva nechisimba. Mashoko kubva kuruzhinji anoti hurumende yezano iri kutya kuti zvimwe vaviri ava vari kuronga kuzotungamira mukuratidzira pamusangano wenyika dzekuchamhembe kweAfrica SADC uyo uchaitwa muna Nyamavhuvhu. MaCitizens anoti chero vatungamiri vavo vakasungwa vakazvipira kurwira shanduko. Ngatinzwei mumwe wemaCitizens achitaura. The only way to end the regime's madness is for us as citizens to go to the streets. If they have the capacity to arrest us all, so be it. We are tired, we are suffering, while they are looting day and night as if this country belongs to them alone. Enough is enough, we are taking it to the streets. Mutauriri weBokare Veteran Activist Association of Zimbabwe VAAZ Baba Blessing Mandava vakurudzira maCitizens kuti anamatire Senator Timber nevamwe vavo makumi manomwe nevasere. Mutori wenhau weChange Radio Langton Mwanaka, murairidzi vahodongwa avo vanorarama neurema nevatungamiri vevechidiki. Vachitaura neChange Radio nhasi vamandava vati vose vakasungwa ava vasunungurwe sezvo vasina kuba mari kana kupara mhosva. Ngatinzwe vachitaura neChange Radio. Ndinoda kutenda Wezhira Munya pamwe chete neChange Radio. Ndinoda kutora zvakare mukana uno kukumbirisa maZimbabwenzo ose kwamuri ikoko kuti tinamatire Senator Jameson Timber, Vice National Organizing Secretary Champion Ngoni nevamwe 76 vakasungwa musi wa16 June kumba kwaSenator Timber uko kwavairangarira zuva remwana weAfrica. Tinobhiliva kuti havana mhosva yavo haiziri yekuda kupandukira nyika, asi kuti mhosva yavo ndeyekurwira kodzero dzese dzevana veZimbabwe, kuti umwe naumwe anga aine kodzero dzakazara sekurwirwa kwadzakaitwa nemadzibaba edu nemadzikoma odi nemadzisisi edu. Hazvi kusungwa kwavakaita ava zvinosuwisa, ende zviri kutaridza kuti hurumende iri kuda kuvhara mikana yese kuti vana veZimbabwe vasashandise kodzero dzavo zvakasununguka uye zvizere. Zviri kushamisa uye zviri kurwadza kuti mbavha dziri kubira nyika mari yakawandisa chaiyo dziri kufamba dzisingasungwe apa dzichitoganza kuti vakachibata kuti dzvi, asi vana veZimbabwe vanoda kutorangarira kushungudzwa kwakaitwa vamwe vana vemuAfrica vanosungwa voendeswa mutirongo pasina mhaka yavapara. Hatinoti kushungurudzwa kweavo vane mufungiro yakasiyana nehurumende kunofanirwa kupera, uyezve opposition politics haifaniri kuoneka sekunge zvinonzi imhosva kana kuti chitema pasi pezuva. Hakana Zimbabwe isina kudzokera mumaoko aIan Smith, hatinodana kuhurumende kuti isunungure vasungwa vayakasunga ava pasina kukundikana. This persecution, the persecution of political rivals must stop. Ngazvipere. Mukupedzisira, tinodana maZimbabwenzo ose kuti abatirane pamwe chete neavo vakasungwa. Musakanganwa kuti chaitika kwangu nhasi chichaitikawo kwauri mangwana.
musakangano zvakare kuti mwana asingachemi anofira mumbereko. Ikodzero dzenyu vana veZimbabwe kuti mutaure pane mhosho uye mukaramba makanyarara. Kunyarara kwenyu ndiko kunobatsira kuti regime irambe ichienderera mberi ichikukanganisa ikodzero dzenyu. Ngatitaure pakaipa, timire semusambangwena tiri pamwe chete sevana veZimbabwe. Phyllis Pikitai uye anove mudzimai waRonald Hondongwe, murayiridzi anorarama neurema uyo ari pakati pavasungwa makumi masere pamwe chete naDestin Gutsa naSimba Rasho Blackson vadzoka mudare redzimhosva nhasi. Vatatu ava vakasungwa apo vaitaridza rutsigiro kuhama dzavo mudare redzimhosva reHarare Magistrate Court. Vari kutarisira kupinda mudare nhasi kuti nyaya yekupiwa bheiri kwavo inzwikwe. Tori wedu enhau anotipa zvizere munyaya iyi. Phyllis Pikitai and three fellow activists who were arrested at the Magistrate Court on Thursday last week were granted bail today. They were asked to $100 each. The four were arrested for standing up in solidarity with Senator Jameson Timba and the Avondale 78. Exchange Radio, we reiterate that bail is a constitutional right. The denial of bail for Senator Timba and the Avondale 78 is unconstitutional. Reporting for Change Radio, this is The Woman King. Vanoremekedzwa Mai Musa Murombedzi, avo vanove mumiriri wedunhu reMashonaland West mudare reParamende, vakurudzira utungamiriri venharaunda kuti dzibatane mukuchengetedza mwanasikana. Vachitaura muvhidhiyo raonekwa nemhepfenyuro yeChange Radio, Muzvare Mutsa Murombedzi vati huwandu hwevanasikana vari kutakura pamuviri vachiri vadiki hunosuwisa. Ngatinzwei vachitaura. Yes, thank you very much. We read in the newspapers that we've got about over 600 girls which fell pregnant in the past year. That statistic is quite high. It's very high, actually. That means it's actually higher than that, I want to believe, because we are just talking about girls that have fallen pregnant, that have been raped and fallen pregnant. What about those girls that are just being raped without falling pregnant? So we've got a crisis before us. We've got a crisis that needs to be solved. We need to come together, the church, our religious elders, our community leaders, the business, everyone in this country, we need to come together and put strong laws to protect our girls. We need to create an environment that supports our girls. We need to create an environment that makes our girls thrive and reach their full potential. I want to believe that we need to reimagine our girls in Zimbabwe. We need to reimagine the environment that we are making our girls live in. We need to reimagine what we are putting our girls through. So we need to protect them. We will not reach our sustainable development goals as a country if we are not protecting our girls. We will not reach our sustainable development goals as a country if we have a greater number of our girls, minors for that matter, that are falling pregnant. That means we're just throwing these girls into a cycle of poverty. We need to break that cycle of poverty. We need to create an enabling environment for our girls. They need to go to school and reach their full potential. This country is as bright as its girls if we look at it. So we need our girls to be as bright. So we need to protect them from child marriages. Child marriages must fall. So we need to come together, put strong laws that protect our girls from child marriages. Senator Mafa Sivanda Vashora Hurumende nemabatiro yakaita avo vaimbove mutevedzeri wemutungamiriri webazi rezvedzidzo vanoremekedzwa Sibanda. Senator Mafa vati kudzikisirwa kwemushandi wehurumende hakuna kunaka. Vakurudzira mahofisi anoona nezvekupinzwa basa kwevashandi vehurumende mudunhu reMatabeleland North kuti ave anotora nyaya iyi asiyane nemurayiridzi ari munyaya iyi. Ngatinzwei zvakawanda kubva kwavari. Zvinoshamisa sei kuti Rasvanda
former Deputy Minister for Education, Vadzingwa Basa, nokutaura chokwadi. Iwo vachitevedzera constitution nemutemo. Zviri pachena kuti mutemo weZimbabwe unofambirana nezvedzidzo unonzi Heritage Education 0.50. Early childhood development, ECD learning must be taught in their mother language, with the government saying that position is binding. Sirigunzizo vanave ECD vanofanira kudzidziswa nemutauro wa mai wavo vaunonzwa, and the government ndiyo zvayakaudza Ministry ye Education kubvira nguva yekare. Saka zviri kushamisa kuti kuticha uyu akunetserwa chii. Sivanda uyu MP ataura chokwadi akudzingirwei. Vanhu vane mhosva ndevavo vakadiploya kana vakatumira musikana uyu kuti andoticha ikoko, inonzi deployment exercise kana kuti recruitment exercise. Saka tinoona kuti vanhu vakudzingana kungovharavhara. Tinoti isu zvese izvi hazvifambirani nekutonga kwakanaka. Tinoda kuda kuti hurumende neMinistry of Education and Education Primary and Secondary vatevere nyaya iyi, vanyatsoona kuti mhosho yakatanga papi. Sei vana vekubhinga nekumatebhereendi zvimwe zvikoro zvizhinji zvichiita 0%. Haizi tribalism. Iyo hurumende yezano yakati vana ngavadzidziswe nerurimi rwavo. Saka apa zvinorevei? Vana vanokoniwa kudzidza vachiri vadiki grade 1, grade 2 CCD ndo vanozofera grade 7, nokuti maticha acho anenge asingazive mutauro. Zvakafanira nokuti munhu anobva kuPlumtree oenda kundoticha vana kumanikaland kwamutare asingazive chimanyika iye ari muCCD. Chii chinobuda ipapo? Iyi haizi tribalism. Ichokwadi kuti zvinhu zvifambire zvakanaka. Vamwe vanhu vafunga kuti tribalism, kwete. Isu takamirira ruzhinji. Tinoti Swanda haana mhosva. Mudzidzisi weECD uyu haana mhosva. Ane mhosva vakuru vakuru vemaofisi vano vasingatevere mutemo. Saka kana vanhu vakuchema kuti vana vedu vari kuurayiwa, tinozozvipa zvikonzero zvipi? Endai muone matebhereendi yese. Zvikoro zvizhinji zvine 0% past grade 7. Ndevere negrade 9. Ndizvo zvakataurwa naSpanda uyu. Odzo Spanda akazotaura hake pachena. Ndofunga ndo zvaakumunetsa, asi achafira chokwadi. Chokwadi richamiririra. Tinotenda. Mutungamiri webazi rinoona nezvekubudiswa kwemashoko vaJane Fane Muswere vashoropodzwa mushure mekubudisa mashoko vachityisidzira mapato anopikisa Civil Society Organizations CSO. Mumashoko avakataura svondo rapera, vaMuswere vakati boka reCivil Society of Zimbabwe nemapato anopikisa ari kuronga kukonzeresa kusagadzikana nenyonga-nyonga munyika kuti awane mari kubva kumadhona ekunze kwenyika.
izvi zvaburitsa pachena kusakosheswa kwevanhu nekodzero dzavo. Kweta rinomiririra kodzero dzevanhu vaArnold Tsunga vati vamuswere vanofanirwa kuremekedza kodzero dzevanhu, kunyanya kodzero yekutaura pasina kutya. Mashoko avamuswere aburitsa kusaremekedzwa kwezvizvarwa zvemunyika pamwe nekumanikana kwekodzero dzevanhu munyika yeZimbabwe. Mutungamiri weUTFA Anselm Namo Sanyatwe vakataura mashoko akasiyaga kava nekugunununa kweruzhinji. Vhidhiyo iri kutenderera pasocial media, vaSanyatwe vakati bato reZANU-PF richatonga nekusingagumi. Izvi zvabva zvabudisa pachena kutyorwa kwemutemo wezvisarudzo uri muchikamu 21.1 mubumbiro remutemo wenyika. Mashoko aya akashoropodzwawo navaHope Watch Ngono ava vanoongorora nezvematongerwo enyika vachiti sarudzo dzemunyika hapana chadzinobatsira sezvo zvinobuda madziri zvichitungamirwa nekuonekwa neZANU-PF. Mashoko emukuru weUTO asiya aburitsa pachena kusavimbika nekugona basa kweboka rinotungamira sarudzo munyika, izvo zvaita kuti veruzhinji varamwe kuvhota musarudzo. Vhidhiyo iro ratenderera zvikuru kwazvo rakonzera kushoropodzwa kwavaSanyatwe vachinza vakoshese bumbiro remutemo wenyika. Vezveutano munyika reZimbabwe Health Professional Authority riri kuvhara makirinika anoita zverunako achitengesa mafuta ekutsvukisa nekukudza magadziko zvisiri pamurao. Mashoko araburitsa boka reZimbabwe Health Professional Authority ZHPA mumakirinika omu muri kushanda vanhu vasina kudzidzira basa, richiti zvinoisa upenyu hwevanhu panjodzi. Boka iri rati makirinika aya ari kunyengera nekukwezva avo vanenge vasiri kufara nemasikirwo akaitwa miviri yavo. Boka reHPA rakurudzira veruzhinji kuti vaende kunorapwa nekupiwa mishonga kumakirinika ari pamutemo sezvo kune vanhu vakadzidzira basa. Boka reHPA iro riri kushanda nemapurisa kuvhara makirinika asiri pamurao rapa yambiro yakasimba kune avo vari kuvhura makirinika ezverunako zvisiri pamurao. Tinzwe mumwe mazvikokota wezveutano achitaura nezvenyaya iyi. Nyaya yekuenhanza bhiwiti chenyaya yekurumbira muZimbabwe especially in Harare, rinotoona vanhu vachibhlicha skini yavo rinozopedza zvaita kuti vabvise ganda repamusoro remelanin zvoita kuti vaite semasope zvekuti vafamba vasina kuzora sunscreen vanotsva kana kubuda like finger dzigrenzezi. Vamwe ndo vanotsva navo mafuta aya voita kana makala hobho hobho pamunhu umwe chete. Kwozotiwo kune vanowedzera zvemiro zvinokonzera matambudziko eutano like akawanda anosanganisira kusabata pamuviri uye kuve neutachiona uye mainfections kunwa kana kuita zvirwere zveitsvo. Kavhura muzinda wayo munyika yeZimbabwe nemusi wa2 Chikumi 2024. Izvi zvakawedzera ukama nekudyidzana pakati penyika mbiri idzi. Mutambo uyu waive wakatungamirwa nemutevedzeri wemutungamiri webazi rezvekutengeserana rekudyidzana nedzimwe nyika Maishila Chikomo. Mumiriri wenyika yeNicaragua muZimbabwe Vana Deska Imara Cuthbert vakatsinhira nyaya dzekubatana munzvimbo dzezvekutengeserana dzidzo zvemushina yechizvino-zvino pamwe nezvechivanhu. VaCuthbert vakataurawo nezvekupfuma kwenyika yeZimbabwe muzvicherwa vachiti izvi zvinokwezva vemabhizinisi vakawanda. Vakatizve nyika ino ine mikana yakawanda iyo ichakwezva vezvemabhizinisi kubva kuNicaragua. Kurudziro yekuti mutungamiri wenyika yeKenya vabve pachigaro iri kuramba ichikura zvichitevera kuratidzira kwevechidiki kuri kuramba kuchiitika munyika iyi.
Nemusi wechipiri, mapurisa akashandisa hutsi hunokachidza kuvaratidziri vaipotsera matombo muguta guru muNairobi nekune dzimwe nzvimbo. Kuratidzira uku kwataridza kuti varuto vatadza kufadza vechidiki zvisinei nekusasaina mutemo wekuwedzerwa kwemutero uyo kwakakonzera kusagadzikana munyika iyi. Boka rinoona nezvekodzero dzevanhu munyika yeKenya, reKenya National Commission on Human Rights, rinoti vanhu vanosvika 60 nevapfumbamwe vakabva kubva zvatanga kusagadzikana uku. Dare reUnited States Supreme Court nemusi wemuvhuro rakapa mutongo unoti vaDonald Trump vane kodzero yekuti vasatongwe nemhaka yekuwanza mashoko sezvo vakambova mutungamiri wenyika. Havakwanisi kutongwa pamhosva dzavakapara vari pachigaro asi dzavakazopara vabvapo. Mutungamiri wenyika iyi, President Joe Biden, vatsanangura mutongo uyu senjodzi, vachiyambira zvekare nezvekudzoka kwava Donald Trump mumujaho wekuva mutungamiri wenyika yeAmerica kechipiri. Mutongi wedare muguta reNew York ambomisa kuturwa kwemutengo wava Trump pamhosva yehuori zvichitevera mutongo weSupreme Court uyu. Kanzuru yeguta reHarare yakati vanhu churu nemazana matatu vakabatira chirwere chedziwa influenza kubvira pachakatanga munguva yechando ino. Vana vari pasi pemakore mana vachive 40 kubva muzana kune vakachibatsira. Tichitevedzera vanoona nezvechirwere ichi veHarare Epidemiology and Disease Control vaMichael Vera vanoti chirwere ichi chinopfuura 90 kubva muzana. Chakawanikwa kunzvimbo dzinogara vanhu dzisina kunyanya kukura dzehigh density. Nepfenyuro yeChange Radio inokurudzira kuti vangwarire kuti chirwere ichi chedziwa chisapararire kusanganisira chedziwa mupengo COVID-19 kuburikidza nekuenda kumakirinika kana zvipatara nekukasika pazvinotanga. Vatsigiri vemutambo wecricket vanyunyuta nemari dzekubhadhara pakupinda dzinoita $5 nhandare yose uye maVIP tickets achiitawo $20 ekuAmerica. Tinzwe zvizhinji kubva kuna Melissa Ntilini, mutsigiri wecricket. Okay, hi. So about the gate takings, the cricket gate takings are burst. I think it's a necessary outburst and it's sick. And it's a cry that actually needs attention. I'm looking at the $20 VIP. It's tagged to $20. Like an ordinary Zimbabwean, an ordinary citizen that would love to attend the match for all the days and all the running. That's like, I mean, let's do the math. It's more like $150. An ordinary Zimbabwean, that's like your salary, that's like your month earned salary for the whole month. It doesn't make sense. And remember, you also have to buy drinks because they install you. You have to buy drinks, you have to buy refreshments rather. So how is that? I mean, it doesn't make sense. They should take down those prices. Should take down those prices and revise them at least to a fee that accommodates everyone, every other ordinary citizen. Because right now, with the prices, it's more like cricket is only for the elite. What about an ordinary Zimbabwean that would love to just go and support the national team live? They cannot get then forced to watch it from the telly. It doesn't make sense. It really doesn't make sense. They should revise those prices because it needs to cater for everyone. It's a big match. Those are big matches. And it's in our land. We need to be there physically. It needs to accommodate all of us. Mumutambo weEuropean Championships League yakatambwa nezuro, Turkey yakarova Austria 2-1 uye Netherlands yakakunda Romania 3-0. Mutori wedu wenhau anotipa zvabuda mumitambo yekosafa yatambwa nhasi. In today's Kosafa tournament games played at 3 p.m. today,
Here are the results. Namibia won 3-1 against Seychelles, and Angola beat Namibia 3-1 again. The semifinals will be played on Friday. Reporting for Change Radio, this is the Woman King. Kuchipedza nao zanasi heinoi misoro ya zozhakare. Vasori vovavarira kupamba vatunga meriri vemapato anopikisa. VAAZ yokurudzira veruzhinji kuti vanamatsire vasungwa vezvematongerwo enyika. Muzvare Pikitai nevamwe vavo vadzoka mudare nhasi kuti vapiwe mutongo wavo pachikumbiro chekuti vatongwe vachibva kumba. Uku ndiko kupera kwenhau dzedu dzanhasi. Kubva kwandiri Shamiso Moyo nechikwata chose cheChange Radio, tinoti muve neusiku hwakanaka.